Ini dambudziko rachona nderekuti mari ndaandichigara naye zveshuwa wakatora mari ndisingazvizivi. Gore rakapera rachona muna September une mwana wake first born yanga ichi asiri wako asiri wangu nekuti yanga itwa ndike indira ndanda wechi3 murume saka zvadaro muna September muri 3 muri pamwe chete ndati 3 pakurohwa ka indanda wechi3 kurati wakarohwa paviri katatu saka September last year yachona wakaenda kumusha achiti kumuzukuru mwana wake first born yake musikana zvikanzi ndonorera muzukuru aida kuti mwana wachona anyore ngiki waida kumboita mastudies kunarira kuyo achizonyora muna October November December saka kuti nguva yachina September October November yachona wanga ari kumusha kwake koko muna November ari kokumusha ndo paakakwereta mari kusociety akwereta mari society ndasingazvizivi ndandichingowa kuno kumbawo ndakazotozviziva muna February 22 January ndo yakafunga ega kudi pakaita beef committee muraini medu machona ndokubva atora zvikandora kutorera vanhu wokumusha kwangu atora kudaro 22 haana kuzombodzoka ndofana zomona musi wa24 February kunditaurira ina handira kumupa gupuro iye haana kundipa gupuro kana iti kuti anditaure kuti ndiri kufunga zvipi February 24 ndobva akauya kuchechi Jewish iri muraini medu muyo ndobva apinda chechi apedza kuma22 ndobva akabva asvika pamba saka kwanika ndiripo sipano nipo apo zvanzi atisvikewe pano haana kuya kundimhorosa tisvikewe pano ndikati svikai vanhu makadiwe pano akamira kwaanga ariko ndikati asvikai zvikanzi ako pamba pakakiinurwa here ndikati handikagokiya pamba ndiri panapa saka adaro mai ndo paakabva apinda mumba ndobva atanga kudi kutopeka zvinhu zvake mbatya anga ane secho ndobvaisa mbatya dzake musecho ndokupeka mabhaketsi ayo kutekera mvura aya haana zvaakataura neni indakagara kwandandiri kwachona ndakazoona pana pano kumotikari atotakura zvima 5 lita zvimaacha zviya zvazvaiswa musaga mu50 kg nechisecho chiya chiri kumusana sekune motikari akutoenda uri musi wa24 February March musi wa4 ndobva akabva afona makuseni zvikanzi handiri kuuya musavhura huku dzangu saka inini sei huku makuda anenge achinetsa handikurumidzi kudzivhura indaitwa kugadi ndonzwa mbwa dziri kuhukura ndichitari ndichinosvika kumba kuyo ndakato ndikabatwa nengoro yanga akati hayangoro kukucha chaiko kuti atore zvinhu zvake ndobva ndasvika ndobva ndakinura pamba paya ndobva atora abvisa zvese hapasina zvese mbaya dzake dzese wakatora everything kuda akasiya tuzimani ndizvo zvakazouya kutora kumashure kwacho zvimahandbag atora kudaro ndobva asati aenda ndikati ako iwewe ini ndakaona kusociety uku une chikwere chawakatora uku zvikanzi wanga uri musi wa4 7 ndo musi wangu watachifanirwa kunokanda mari ndikati ndakanzwa kuti wakatora ndikero mari zvikanzi handiri kuzviziva musi wa7 wachina ndiri kuuya tichinosangana pasociety paya apa hakuna munhu watakaona imari yakatorwa akatora iri 260 right regatidai waita zvakanaka wauya nemukoma vari sabhuku zinyana wakambogara nemukadzi wakamboita mukadzi kaiwe asiri uyu harisiri tsotsa nditi ndotova nevana 6 akashayika handiti ka handi unoti kana wakatsveta kana mari yako paone wakatsveta mukadzi anogona kungotora otonotenga kana mapuresi iwe wanga waida kutenga mbudzi handiti vamwe vanotorwa kusvika vakwadzana mumwe anotora unogadzirirwa musoro iwe wanga waida unotenga bhagidhi rechibage ndo uno wakadzi handiti saka iwe nyaya yako ndoda kuti ndikubatsire zinyando ini samambo ndinotiwo ndiri munhu ndinoziva unhu hwamadzimai aya madzimai tinawo tese vane unhu hwakasiyana siyana mari wangu waida unotengesa mavegetables ekuti vanhu vese varye anonokutengera mazai ake ega orya handiti saka iyi mari idzi nyando uchisevenza kuti uidzorere mukadzi akatokuramba ende haafa akadzosera mari iyoyo chero kanomusungisa kudare ripi anogona kutoti ndakatotora kubhadhara kugara kwandakaita naye unozviramba sei vazinyanda munambofungawo nzira iyoyo unofanira kufamba zinyanda mukadzi akatokuramba akakupa gupuro handiti ndozvaanoita zvanti akaita varume vatatu ndomabviri aita iwe zinyanda pamusoro imambo tombodayo kuti kana dziri nzira dzakadaro dzachonaka
ipapo pakutora kwachona kana akatora umbavha kana kuda kutika hwaakaita kwachona umbavha hwakazviitira ega umbavha hwachona saka iniwo ndikazopindira papi papa aiwa chinzwazvo inzwa mukadzi unoberekeswa zita romurume ndewavazinyandu pese kwatogara mukadzi ndewavazinyandu ukaita zvakanaka mukadzi yeye ndimu nei muchinzi ndimu aita zvakanaka monzwa wazinyandu ukashatisa futi ndimu ashatisa mukadzi wazinyandu imbavha mukadzi wazinyandu unohura mukadzi wazinyandu unogara nevamwe zvakadi zvakanaka handiti saka apa makatogara nembavha vazinyandu ikakubirai makatobirwa nembavha iri muzita renyu mbavha yakatokubirai mukadzi ye akatokubirai vazinyandu ari muzita menyu ende imi kana akabvuma kuuya kuno akatiwo handine $200 kana ndine mari yakati then totenda mwari asi taakuti imi chiregai kuramba muchifamba muchiuya kudana nenyaya yekuti mukadzi adzose mari ane mareasons akawanda anogona kukupa anogona kupa nyika anogona kupa nyika kuti bvunzai vazinyandu ndo wanga wandituma kuti ndikwerete aiwa vakandituma kuti ndaunokwereta but kana kuri kutuma kwachonaka signature haana kunyoresa zita rangu aiwa zinyandu zvesignature zvandimama mutuma zvekumba kwenyuzvo izvinhu zviri sivhuka izvo vazinyandu ndezvomumaraini ndezvechigarisano zvatagara tichiita asi pakapinda tsotsi vazinyandu handiti pakapinda tsotsi idzo mari dzemabheriya dzai vanhu vokupa musakweretesa vanhu ndauda kutokupa tine imwe yakaroverai kwachivasa ivava haisati yatombounzwa yemunhu akauya achiti ndipei ndoda kuspina ndoda musavapa isi beta kuti yakupa vanhu vamunotoziva kuti anogona toyatobata chakati ende vanhu vacho vatora mari dziya dzavarya havana kana chinhu wani chinobatika chavanokupai takamubvunza kwachivasa uko ngoro atoronza mbudzi dzatonzi hadzisi dzangu dzakutondedzana mai chii zvese zvatonzi hazvisi zvangu handimazviona saka munosafa mari dzemabheriya idzi ende vanhu mbavha dzaakuziva kuti munegara nemari dzemabheriya wanai pekudzichengeteza pakanaka musarega vanhu vachikwereta vane utsotsi vambavha munotambura seizvozvo ezvino makarambwa waba mari yebheriya moita sei uchamutevera munhu wakagara naye kana ndiwo zinyandu toda kutarisa pachirume chaipo zinyandu ora tomboti iwo uri munhu akambogara mutaundiwe wavhevhetedzwa watenga madoro anodhura naanasisi vemutaundi vaya iwo wakuzotiwo papaya kuti anotsisi chindiona iwo woti handichadi iwo madoro vamwa uchavati munavasungisa iwe ziyadi sekuti pamwe izvo zvinogona mamusina kubvisa kana pfuma arimozviona chero paanozoda achienda kukilemawo muri kutoti zvizhinji ndakatokafawo ani mazviona handikati deno zviri zvepfumaka pfuma ipindirani noumbavha hwakandirakawo wanga wakaroora here zinyanda pandakanga ndasvika pachonaka plus ive machannels achona pakunoroora kwachonaka pane zvavaindibhurika nekuda kuti kune hazvanzi achona dzainzi kusouth chichi ini chinotaura kuti ndinotaura nayeka zvonzi achimbodai kana kutondibira wakatombondibira futi mari mukadzi wacho ndikazotonewandira ndi pakunoroora kwachona ndopa yakazonobudira ikoko ndatsvaga munhu ngekeri mumba mese zinyanzi mukadzi uya mudoko uya mukadzi uya mudoko vazinyanzi wanga atozvijaira imazinyandu ndoda kukubatsira iyo sehama yangu somunhu womumusha wandinoda kuti upenyu hwake kunaka imi sabhuku endai mogara pasi nomunun'una wenyu ndaakupa imi ndimi vandakupa basi endai mogara pasi nomunun'una wenyu mukadzi uyu tikatarisa history yake mukadzi unoratidza kuti ane maukiribidi hwake hwaaita echimirai ndipedze musanyaya zvenyu kuinda panyaya yebhozi muri kurwadziwa ne200 haichadzoki vaichizira zinyanda ikadzoka ine yaita mumwe midzokero wayo handiti mukadzi uyu agara neukiribidi hwake wakambobirwa wakonfesa zinyanda tikabvunza varume vaviri vamwe vakasiyiwa kumachiro anogona kunge akasiyirwa nyaya yekuba futi handinonzwisa saka mukadzi uyu wagara anga aitongobira varume imi makangoitawo victim saka pakuroora kwamama makaita vana vangani naye zinyanda mapoto amaa muchibika ndo zinyanda mapoto ndo anonzi mapoto azinyanda saka vanhu vekumapotoka havateverwi zinyanda
chiwerura chindwira chomupa zvachizinyando moenda nacho chonorira sei Kana makasununguka enda munomusungisa. Wozi criminal ka. Ipapo ndinokuda kutika ini ndava munhu womukuru zvokuti ndinoisa kuziva mutemo chaichai domestic violence ndandisingadi. Inini kumapurisa kwachona already ndakasvika about twice kana nyaya yachona iriko kumapurisa. Saka mimi kana mantaura judgment yamanhikikeraka ndinotenda kuti mashoko akanaka ende zvamuri kunditaura muri kundidzidzisa yakanaka nayo. Ndochokwadi chaicho zinyani ina handidi kuti ndirovembwa ndakavega mupingi. Ndizvozvo. Hongu criminal element iripo yokuti akaba asi haana kubira iwe. Vanhu vafana unomusungisa iburial society. Handiti. Iwe hauna a case against you. Anokutaura kuti ndakakubirei naiwe zinyani. Handiti. Ande ari munhu akangwara futi asungiswa neburial society yacho. Anoti baba ava ndo akandituma kuti ndinokwereta. Handi mazvona. Saka ndiri kukutaura mapossibilities ekuti zinyando unopera shangu uchiinda ugoita seubeta. Unless kana uchiziva kuti akatyidzidzirwa anobudisa. Haabudisi. Uri kuona zvandiri kutaura zinyando? Aiwa muri kutaura zvakanaka mama. Zinyando chandiri kutaura mukadzi uyu haana kukubira iwewe. Haana chaakaba chako. Mukadzi akabira burial society. Toti azvimirira ari ega. Handiti iwazvi bvisa mukati menyaya yake handiti. Akuvunzwa kwayanga kuti anogona unoti handina kuba ndakaenda unokwereteswa neburial society. Dei akanoba angadai akapasa. Handiti angadai akapasa panochengeterwa mari yeburial. But akapuwa akatosaina. Apuwa akasaina it becomes civil. Munodzoswa futi kwamambo. Kana uda kutaura chokwadi wakanzi nyaya endei kwamambo. Wozi yatova civil case. Dai kuyanana. Ende kuwa mukatoyanana kupadhuze ndikuno kwamambo kana kuenda kucivil court. Of which unopera mari nokufamba unotodzona kuti 200 yakwana. Ini ndakutaurira pachirume kuti waigara negevha. Gevha rako hauchariwani. Handiti maibika mapoto zinyani. Munhu akakukuruka zvapera kuroora waiti uri kuroorei iwe munhu zinyani. Wakati wakakurukwa. Chii ndaunotaura neburial society wedu ndindaigara nomudzimai wangu. Mhosva yake ndeyangu. Ini mukadzi wangu akapara mhosva. Handiti chero akada kuti akatoitawo kana mhosva yaita ndinotonosvika ndopinda because ndenichiziva kuti regai ndikavhe kwangu. Mhosva ndeyangu tozotukana tatega kuti iwe wanga uchizviitirei. Ndozvinoita murume ari panzvimbo akakwana. Handiti iwe wakutozvifugura hapwa because vanhu vari kukuseka kuti yaifunga kuti zvinoenda nepi nemunhu waigara naye. Handiti saka ina handidi kurambe kuti urambe uchizvifugura hapwa. Ini ndiri mambo wako ndiri mutongi wamatare ndofanira kukuudza zvinhu zvinokubatsira. Handi wazviona zinyando wakura iwe zorora but kana wotsvaga zvino futi unoona uchiri kuda kuramba uchitsvaga unotsvagawo unotsvagawo nerekodhi yakadii yakanaka. Wotsvagawo nerekodhi yakanaka kwete magevha anokupinza muna taisireva. Saka wazinyando isu hamuna mhosva yamakatiparira mazano ndo atakupangai modzokera kumba kana maona kuti zvinokodzera kuti mukadzi uyu mutaurane naye adzose mari. Izvo zvazvenyu zvomoita muri kwani kwagweme kuraini kwenyu. Kutotaurana pana nokuda kuti vatofonerwa tiri papo ka. Atokata nhindi. Mazviona manje atova nemumwe murume. Musi wapoya musi wa 16 June mumusha. Vakanga varipo vese varipo tikati zvaita zvakanaka. Madzoka mainini matiijire. Vakati handina tikati hambuna sei. Vamuzive here kuti mina kati ndozviziva. Tikati mari yetaiwana sei. Zvikanzi inobhadharwa navazinyando. Handi yapera. Ndoshoko rakataura kanzi anibhadhari. Saka inobhadharwa navazinyando. Vazinyando zvimwe zvizhinji hatichadi kuti titaure because vanozotaura zvakawanda kuti pamakandi haya kubva musi wakati kusvika mari i500 saka matosarwa nechikwereti. Handi mazvona vazinyando. Vakadzi vanotaura izvozvo. Ende mofana kuva nenjere dzokuziva kuti munhukadzi anobatwa sezai. Haanyanyi kurohwa achanyanyi kuitwa sei. Rinoputsika rikangoputsika zvatodhakwa. Mosara mumhosva. Saka zinyando kana vanhu vasingakuhwisisi vachida mari yavo chinda utondoona kuti pane chakati chavari kutoita payment plan ubhadhare mari yenenge. Wozi uchazouya uri wasungiswa neburial money ende taakuchikuchacha. Saka chitotaura nasabhuku zvawatoya nasabhuku mukoma mowirirana woita payment plan mobhadhara zvinhu zvishoma muchienda mberi.
ndo zvandingangotaura. Aiwa hata zvinzopa. Uyo munhu wesiyana naye kana kuenda kumapurisa kwauri kutaura anonoichinja ende it's a civil case. It's a civil case because hapana criminal element. Akatopuwa akatosvika achikumbira akapuwa chikwereti chakakumbira akapuwa akasainiswa. Handiti angotadza chete kudi kubhadhara. Ende kumapurisa kwacho anogona kunotaura kuti since iri sivhuka anogona kutaura kuti ndakanzi nemunhingiri nemurume wangu ndinokwereta vaida kuti tiite zvakati. Awakachozvitaura izvozvo. Handikuona ndiri kutaura sende muti mudamaka. Ndakanzi nemurume wangu ndikwereta toda kuita zvakati. Handiti mapurisa ona kuti hapana criminal element. Itodzokere kwamungatoenda endai kwaSabhu kana kuenda kwamambo. Kwamambo ndo kuno kwatiri kukudza izvozvo. Handowazviona pane nyaya yacho. Abatwa ndiwe. Nyaya iri kumonera hauso wakaipara but iri kumonera iwewe. Wazviona zvinyana? Saka tinotenda mayapera iyi. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.